So what I'm gonna do is I'm gonna take a cab. Baba, Ibu, Saka, just as an serious and I like that. I have an interview, I think na 8:30. Ndenda pa ZBC. Eh. Yeah, Ana mabeba. All right. Ayo. Ibo. Ndenda pa ndine na 8:30. Radio Zimbabwe. So let me go check another taxi. This one anzi moto yangu ya mapepa. Saka I'm gonna grab another taxi and everything's gonna be perfect. Saka mimi bora mbona charge za chichi minutes and lights. Chibang. See. Tunaenda ZBC mbali. But it is Zimbabwe. Alright. Yeah. Damn text man jamani. Dine chindara changu. Ichimanya. Saka nasu zvakatirongekei nasi. Yeah, that's the Sin Wilson. Don't worry, uchatenga yako and yeah. Sin Wilson, hands what I say is na Sin Wilson. Don't worry, uchatenga yako and zvikanzi naFrancis saka iwe vanhu vese ava vasikuziva kuti ndimi here dhara asi vekudiaspora we have more access to celebs nenyaya yewifi mahara. Ukaona chichaitika pandadzikira pacho ndo pakaita ndatokwira kombi isingadzikire pakawanda because nachitozomisa interview zvikanzi nerenziyana usanyepera maya hanzi chaka rakanyomba but hazviti mise sha. I love your music and in Victoria yeah sezvo ndambotaura pandambopinda live kutanga kuti nhasi ndasiya mota and I said I have to travel nekombi ndimboona kuti zvichiri kufaya but ndatoona kuti zviri kutofaya zvichokwazi vanhu chipinda end votokwira kombo vatobaya saka zvichiri kufaya because unoziva kuti ukasaita uchikwirawo makombi ka unozoita ngosiri munhu pavanhu. Unofanira kuratidza kuti uri munhu pavanhu unoita yese. Last time ndakapinda ndakaenda kumbari ndapinda mukantini and then everybody was like asking unotombopindawo munzvimbo dzakadai. I was like, why not? Normal human beings do normal things. That's what happened. People try to change because of likes, yeah, but just and wamazvese kudzai endrungwenye kazongochinja notipeta kamuridzayo azvichinjisa chimanya hanzi natsungai mazani nerenziyana usanyeperwe chichicheza na Victoria Yotam mota chatenga soon. Okay, hanzi na dozi mota chatenga soon. I've got a car though. Zvikanzina Principal Matiko Matinyanyira Rasta Matimukira Monas soon Mona Zanzidara Molini Tombi Nyamono join. So na Cheese the boss just come and start so okay. Simbisai vingisai chitenderera Clark Fair celebrity muvanhu zviripo kufamba muvanhu baba Keketso Windy Innocent Mugege nzina maizu wena baba Keketso
zvanzina makwanise makanyara zviri kutsobida here baba Gegetso kusend kuno zvikadzira tsunga yemazani big up baba Gegetso simbi saivenge saichitenderere clark say humbleness from UK. Thank you so much sandu dzako. Then approach nyama kanamba kako yahombarume kakaipa mundani yarira yahombarume yarira yahombarume vari kushevedzera ngofaya rushano chikunge gunfire ndovaendera vanava unoona pamaposta neomapepa takamboona hamunotenga city kachibaba city yanzandasangana nayo ndara chikubvunza kuti ndovaendera maona yenda chitaura kugara uri mumota iyayo kugara uri mumota hakufai unomboita uchipinda muvanhu vanhu vachikuona kuti ndiwe vakuratidza kuti ndozvandaitaura netimu yangu kuti ndasiya mota nandiri kumarimi ndakapa manager mota nezuro pana muchibaya nayo ndakwira kombi ndambona kuti ndakwira mukombi ndasiya but it's just normal when possible vanongoti endi uchipokwira mukombi then after that zvotofaya zaizokunzanzi unobvutwa ka uneka musvikiro kaunenge waita unosvika uchida kubvutwa bhuzi ukasvika uratidza vanhu kuti ndini endi vanhu vese vanokubvuta but ukangofamba nomaho wotopinda mukombi zvinotobuda Innocent Magega, don't forget your roots in Dara. So na Francis Chapure Dima, guys, and he has a car that was Getapiwa, my favorite vocalist. Thank you so much. Pamela Motsi Chabata, ND Chimboimba Emma. Bamuri Tambora Tita, Shumbanzotu, Abenangoizu, Ihemani, Nibuzu, Jaratita, Mabaraku, Iweja Presa, Vajatokusisa, Simutsamurisa, Pavatekajita, Ihemambo Varatita, Chigildan, Chingunida. That's George Nyamazan. By my favorite track is Tichambo Tenderera, Yawambarume, Emma, Merenziana, Kumberi. Let's keep up the good works. Okay, yeah, Nafabi. Makase, Baba Gegetso, Cliff Maurice, UND, Sana Sharon Anti, Baba Gegetso, I love Derira, and Simbi saving the side tender Laganzava, Kusi, Vanyadzis. In Boamana, the Gandichi Pandakusiga, Baba, Dingo Toro, my video. Saga, I'll catch up with you later, guys. It was just nice being with you this morning. Junungo Fadza. Titaura ndiona kuti kune vamwe vanhu vanenge vachimbosiya zvavanenge vaita ndozati guys you are busy but masiya zvamamuchiita kuti mumbotandara nababa Gegetso and I love it and I respect you for that. I salute you my officer kuti mune yesa ngatisimbisei Jitters Band ngatisimbisei Endemoritso ngatisimbisei the military touch because bigger visions for bigger people. You are the bigger people and I have the bigger vision, so if we join hands together we'll make a better Zimbabwean musical industry and I love you